Ndamuona pandine ndamuona. Fadel. Ya mbele kwa. Moses. Baba. Tishie ndio na mosho. Wajaba sisi bangu. Bila kuiba. Daga umasi kutambuzwa so ngoma ne mlingine. Mtu utaona. Daga umasi ngoma ne mlingine kutambuzwa kadaishi. Haleluya. Kumushamamo mune munda anyoro ene nyuchi. Zinoruma. Mune munda anyoro ene chi. Zinoruma. Haleluya. Baramo. Anema ngadiri barimo na mata. Kuna mata mwari musatamba. Baso ndo. Kuna mata chi. Muraje kudi. Kuna makale yako. Mapenda Coast. Join the KMC International Ministry. No, osaru da tawo. Ichokwadi. Tungenda chikono basiro. Nenda ko dawela na ipi. BIC. Ndo kuti BIC. Meno. Santo Domingo. Wakaanza kundirova asitasi uri papi ana chakanditengera atichipakanoita usikero akanditengera grocery randakadya iko zvino ndakafa ndiri mumba ndakaita mabhonzo kuita mabondo ndiri mumba nenyaya yekuti musina hanya neni ndakafa nenzara. Une hama yakafira hama dzangu dzakasingandidi ndakasungidzwa nemukadzi kuenda kujeri. Hapana akakwanisa kuti kuriritira mhuri yangu. Hapana akakwanisa kuti maida kuti ndirarame sei. Kana ndendine murimi nemusingazanoteere kufa ndakazvitira mutombo makoso ndakafa. Nokuti ndakaona hama dzangu akuti aienda kuna gotenini. Aienda kuna gotenini. Itoati gotenini. Goten aitiudza kuti nonetsa nemhuri yangu. Mataizvanda
next kumusha ngatazotoba kutsipa chipo kuti tite vanhu 5 vapagora rimwe chete unoshinzwa zvingari kuita marufu ma5 pafamily 1 kanemiwo havanyare vanhu vakwagere mbeu kunzi kwagore mbeu ndokwangofiwa ezvezvipamusha vangu vanakasiya vakutaura kuti nhasi etiri kudya chipo ndamwenesa vanext door kuti tisa zvimborasisa